Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Mumazuva mashomanana apfuura takakupai gogosoko vachititsanangurira nhoroondo yetsvimbo dzenyika kuti tsvimbo dzenyika dziri kumboti chii pamusoro peino nyika yeZimbabwe. Asi nhasi tasangana navo futi vachiti vane dare ravari kuda kutipanga, dare rine chekuita naMaisa Mugabe, dare rine chekuita navaJoseph Chinotimba uyezve namadzibaba vanozivikanwa kunzi vabhomba avo vanowanikwa munzira yekuenda kuchitungwisa. Saka tatiregai tivape mukana vataure nemhuri yeZimbabwe vachititsanangurira kuti iko zvino tsvimbo dzenyika dziri kumboti chii pamusoro penyika, pamusoro paMaisa Mugabe. Regai ndivachingamidze vatitsanangurire zvavapangwa nevari kumhepo muzuva ranhasi. Tinokutendai matemana ese enyika pamusoro penhoroondo yambuya Mutuma Mafambiseni Mutefu. Vari mbuya vakanga vaine tsvimbo yenyika paupenyu hwavo zvichiburukidza kudzinza ravo. Asi mbuya ava tinodayira patakapedzisira kukurukura, takakurukura pamusoro pekufukunurwa kwavo. Vagara makore atingati pachirungu 40 years, 40 vari kunzvimbo yatinoti iyo kuexecutive Warren Hill Cemetery. Mbuya ava ndokuzofukunurwa gore rapfuura muna March 25 vachizoenda kunovigwa kumusha kwavo. Takatarisana nedare iri, dare guru. Ndikuda kuti tinoti kana munhu achinge ashayika akadzimara achengetwa kwatingati kuvigwa, aiwa wenyama atoenda kuvhu, wenyama mupenyu osara ari mupenyu saizvozvo. Asi wakaona munhu mufi wodzoka kuvapenyu, panenge paine zvikonzero. Vazhinji vanotaura vachiti ngozi. Inini ndichikura ndina mbuya vangu ava vakandisiya ndine 10 years, ndonguva yavakashayika muMbare. Ndombuya vakaita kuti ndikwanise kutanga kuziya zatingati kasha, mutauro mumwoyo, zvibako mutauro mumwoyo, nheko mutauro mumwoyo, zvese zvinoreva chinhu chimwe chete. Ndakaziya nheko dzambuya kana kasha dzambuya kuti zvibako zvambuya ndivo mbuya vandaiti kana ndikatumwa naamai vangu vanova ndo vakazvarwa nambuya ava. Ndivo vaiita kuti ini ndikwanise kutora fodya ndanotenga kumusika weMbare kumatsvimbo, musika unonzi wematsvimbo unogara une zvechikaranga. Inotenga fodya ndoya mumba, ndovhura zvibako zvavo kana nhekwe dzavo kana kasha dzavo, ndotanga kuisa fodya iya muzvibako zvavo kana kuti munhekwe dzavo. Izvi ndini ndaitumwa kunotenga fodya iyoyo, ndauya nayo ndo vaitotanga kuitswinya, vobva vanzwa kuti iri kuvanakira here. Asi chandinoyeuka ndechekuti vaiti kana ichivanakira vatswinya vasvuta, unonzwa vachiti muzukuru riri kuzipa fodya iyi. Zvekare haka zviya zvekuti vafara vanzwa kuhotsira, vanohotsira kana kashanu kese. Saka zvisinei hedu tisingadotora nguva yakanyanyisisa, sezvo nhasi tauya zvekare pano tine zvatakabata apo neapo apo neapo. Tochimbotanga takatarisa nyaya yambuya. Ndinodayira muchayeuka kana muchayeuka kuti takati pavakafukunurwa mbuya, vasati vafukunurwa parinda ravo pakanga pakamera muti, kutidzira kuti pavakavigwa 40 years vari kuWarren Hills pakamera muta. Pamera muti waiwanikwa rimwe divi uri unyoro, rimwe divi wakaoma, kana even huswa hwaiwanikwa pakanga pane muti waingova zvimwe chete kunge uye vatingati tsangadzi kana teroni, kuoma rimwe divi une unyoro. Izvi zvinhu zvakazoziva kuti zvaine zvazvaireva kugara kwesoko. Ende ivo mbuya chavakadzokera sekutaura kwatamboita kuti chii chinoita kuti munhu kana afa azodzoka. Vamwe vanoti ingozi. Isi tikati ngozi ine pakawanda painotaurwa napo. Ngozi mukana wemunhu afa ari kudzoka kuvapenyu kuti vazive mafambiro anenge akaita nyaya yekuzosvika pakuti titi akafa. Vari mbuya vedu isusu chakaita kuti vadzoke inyaya yeurwere hwavakanga vainahwo hwekupambwa tsvimbo yavo. Ari mwanasikana wavo, kuti mundinzwise papo dare,
ari mwanasikana wavo tombodzokera kunge takuda nobata bhaibheri. Mwana komana anonzi prodigal son akatora nhaka yababa wake yese kana pfuma yababa yese akanodyiwa asi akadzoka baba vake vakamutambira. Ndo zvandinoda kuti taida kuedza kutaura panyaya yakaita kuti mbuya vadzoke. Mbuya varwara kwemakore 3 vakasvika pakushayika. Chaivarwarisa urwere hwekupambwa tsvimbo yavo yenyika iyoyo. Vakanga vari hurudza munaiso wemvura, zvakare vakabatsira pakasunungurwa nyika ineyi. Uye zvekare pane patakataura paye kuti bute ari pamushe kana kuti hamupanane bute. Tinoziva kuti vamwe vanopanana, but kana uri munhu chaiye wemhepo, bute inogara munhekwe yako. Nhekwe yako iwewe yakangofanana nevaya vanoenda kumapostoro kumuteuro. Hapana munhu anosheya muteuro. Zvakangofanana nemedication yako, hapana munhu anosheya izvozvo, especially kana uri munhu ane tsvimbo yenyika, nekuda kuti uri munhu unosanganzana nemataya, uri munhu unosanganzana nehondo. Kutova ikoko homwe sezvandirini vakandidanda kuzvitsvaga kana kuzvibvuma kana kuzviramba, ivo kana vakakuda hapana paungazvirambe kana kupikisana nazvo. So naizvozvo ini mbuya vandingati vakanditora gore ravafairo 1983 musi wa 1 May. Vachinofa kudaro ina nhonge ndakaziva kuti kukura kwangu kwese ndakakura ndine mhepo yavo, asi takazozviziva 2019 sorry, kuti inini ndine mhepo yambuya ndanga ndisingazvizive. Pandati 2019 apo ndo pandakanosvikirwa kumatare. Ndaimboenda kumasukwe, paine zvinhu zvainetsa mumhuri mangu ndisingazive kuti rakanga riri dare rekutongwa kwababa vangu ini semwana wavo dangwe. Dare rakabata ini iri mhaka yaipomerwa baba vangu nehama dzambuya. Sezvatinoziva isu ana baba ana amai ava tinovaroora, tavaroora vana namai vavo nana baba vangu. Ndo pakatangira naiyo kuti baba vangu vazowanikwa vari munhu akatarisana nedare iri kwaambuya vavo. Ingoti chete nyaya yekungoti vakafa vari mumaoko memwanasikana wavo vanova ndo mai vangu, vaiva ndo muridzi wemba yaigara mbuya kumbari. Mbuya ndokungofa. Ana madzikuru nehama dzambuya vakati tawana manje mukana wekureva zvirehwa zvakafanana nerora. Zvikanzi isusu taura kuti mukwasha simudze mbuya vafa Harare vauye kumusha kwavo semunhu akafanana nemusha wavo, vauye kumusha kwavo ikoko. Ndo zvakaita kuti mbuya vagare. Mwedzi wavo ndiwo unoyi May, musi wa 1 May 1983, mwedzi wechivabvu watinawo nhasi. Ndo nguva yakafa mbuya. Mbuya vakanogara kubva musi wa 1 May kusvika May wese apere vari mumochari, June wese apera vari mumochari. 8 July ndo pavakazovigwa mushure mekunge vehurumende vehospital vakuti aiwa vagarisi. Ingori nyaya iyoyo chete kungonzi mukwasha chasimudza ambuya. Isusu hama dzaambuya tozobatidza choto chedu kuchiredzi kusvika ambuya vasainwa, ambuya vaita popa. Nekuda kuti zvimwe zvinhu zvaiitika nezvemukuru wavakanga vari ivo mbuya akanga vari munhu ane tsvimbo zvatinotaura izvozvo. Saka pakava nekuva nekutaura nemashoko nekuburikidza kuti mai vangu ndivo vaiva gotwe naambuya ava, vakuziva kuti mukwasha wekupedzisira kuna ambuya ndivo vaiva baba vangu. Saka zvadaro ivo mbuya vazofa. Mbuya vakazonopfuka, vakapfukira zvinhu zvandingarevo ngezvitatu. Kurwara kwavo kwekutanga kwakanga kuri kwekuti mwanasikana wavo pavana vavo 4 vakazvara, wekutanga mukomana, wechipiri musikana, wechitatu mukomana, wechipedzisira mai vangu vainzi ndicho wechifu. Ava maiguru vatinoti isi ndo maiguru, ndo munhu akabva aona kuti mai vangu vane tsvimbo sezvinhu zvavakanga vaudzwa mbuya maiguru avo kuti mai venyu vane tsvimbo madzisawira avo pachikaranga chavo chavakanzenge vakuita kumashure. Kuti akamboreva kuti maiguru ava munhu akamboti garei first marriage second marriage iri divi rekunana masvingo zaka akazopedzisira kumautaro manjaro eni ikoko ndo vakasangana murume wake uyu ndiye akanga amunhu wokuti aifambidzana nevaya vekunze dzenyika mumabasa mumapurazi vanotamba zvigure. Ndo vamwe vaizofambidzana naamai veda kusvika vazoziva zviri pana ambuya, kusvika vazopamba tsvimbo yaambuya. Vari vakuru vaya vanotamba zvigure ndokupamba tsvimbo yemachangani.
saka madzisekuru pairwara mbuya vachiudzwa kunzi mbuya vari kurwara vari Harare vaizvifambiro mumhepo vakationa kuti hausi urwere uya hwezvipatara zvechirungu asi urwere hwekuti pane zviri kuitika iyo vachireva vaiti zvisukuru pane zvazviri kuita kuna atete neni. Saka pavakazofa mbuya vakatofa vachitoziva kuti kurwiswa kwetsvimbo yavo. Saka mbuya havana kuzoendeswa kumusha kwavo, mbuya ndokuzovigwa kuno. Zvisinei singade kutora nyaya yese dare rakakura nenguva ndo zvakaita kuti mbuya vafuke. Saka mbuya vakafukira mwana wadzinza ravo. Pakutorwa kwakaitwa tsvimbo yavo vakadzoka vane ukasha hwekutsamwa kuzokurikidza nekugara kwavanga vaita muimba yerunyarira tingati mochari, nekubirikidza nekusatorwa nenguva vachitarisira kuti mukuwasha wemubvakura anova ndo baba vangu ndovapiri vaibvawo kuMalawi vakanga vasinawo mariwo yekuti vangakwanise kuti mbuya vosumudzwa kubva kuno kuHarare kunobata chiredzi. Svika zvinhu zvazomira saizvozvo zvakasvika kuti amai vangu inini varware kwemakore 24 years nekupfuura. Ndoda kuti amai vangu inini vanova ndogotwera mbuya vakasaina, kusaina chete kuti mapurisa ati vagarisa mumochari kubva Mei wese kusvika July 8. Signature iyoyo yakabva yazobatanidza urwere hwavaita mbuya vachiri vapenyu. Hama dzacho dzichizviona kuti mwanasikana wavo ndiye ada kutora tsvimbo yamai vake kuti aitambe wani. Vakazoona kuti zvaazofa mbuya vedu vazofa vari mumaoko memwanasikana wavo kupedzisira pavanofuwa novanhu vomai vangu kuMbare. Tavati futi murume wavo ngaachiuya nemutumbi ari mukwasha haana futi chaaita. Apa vachitasa mhepo vari kuona kuti mwanasikana mukuru akakuvadzisa mai vake nen'anga dzekunze, ari n'angakadzi. N'anga yange iri chikadzi kuMozambique Malawi ikoko. Apa wozoona futi kuti mai vedu ndogotwe vafanira kusaina kuti mbuya vaende kumusha mune zvakanaka asi vashayiwo mari. Murume wavo mubva futi kure. Zvakanoita kunge machangana akangonovengana nevaya vekunze vatinoti vabva kure. Vakaita kuti kwasamire zviri right. Saka mbuya vaya vazofa vavigwa kudaro. Ndopaya patakataura kuti mbuya takangoona mazino. Hazvaireva kuti taishora kuti mbuya havana kufukunwa zvakanaka. Aiwa. Unofanira kuziva kuti vanhu vanodzoka dziri ngozi dzinenge dzichida kuti vapenyu muziye zviripo. Zvinobatawo vemhepo, zvinobatawo vemachechi. Zvinhu zvakanga zvitozikanwa kunzi mbuya havasi kufarira kugara vari kuware nemusi, vada kuenda pamusha wavo. Ende zvekare mbuya pachavo vakabuda kare kare muhama dzavo pamadoro aitwa nehama dzavo, mapira aitwa nehama dzavo, bati vaivatsipika. Ikoko vatsipika ikoko kwakaita kuti mbuya vabude vaine ukasha kudzinza ravo. Vachitaura ivo kuti hongu mwanasikana wangu ndiye akandiurayisa nekupamba tsvimbo dzangu adzida. Ndikanorwara ndiri kumusha kwake akazondisarenda kuMbare, ndikazorwarira namuMbare kusvika ndife. Mwanasikana wangu wekupedzisira uyu murume wake mubva kure, munoziziva kuti vachagarisana ndichiri mupenyu paine tsana. Saka naizvozvo zvinhu zvamakanga maziva kuti inini ndafa maifanira kungondiviga sehama yenyu, asi inini ndaibuda pakuti kumboni kwanambuya kune vanosvikirwa neitowo zvematare vainobuda ikoko pane rimwe doro rinenge raitwa midzimu yavo yavanotamba nekurova makuva. Bati hanzvadzi dzavo ivo mbuya vana vacho undinzwisise ipapo. Mbuya vangu vane hanzvadzi dzavo, hanzvadzi dzavo idzi vane vana vavo. Vana vacho toti zvizukuru ndo vakatozotora advantage yekuti zvavatofa aisisu takutotamba tsvimbo dzana bambo wedu nekuda kuti ana nasekuru vacho ivavo hanzvadzi dzambuya vakanga vatofa futi variyo vezvikaranga vanoita zvichivana. Saka vakabva vatsipika atete. Saka atete ivo vega vakatanga kuita munana pamwana wemukwasha wavo vanova inini ndakagara pano. Ndo pandakatanga kuitirwa minana yakasiyana siyana. Ndo pandakatanga kuzoziva kuti inini ndinosvikirwa 2019. Asi mhepo iyi takatanga kuibata 2017 kuti pane zviri kuitika pana mbuya. Alright, zvisinei takafamba takarofamba zvakawanda zvakaitika nekuda kwenguva. Tinoda kutaura tichidimbura. Mbuya vakazosvikawo pakufukunurwa. Vafukunurwa mbuya gore ravainditaurira inini pamhepo semunhu ndinokutaura futi semunhu ndakaziva ndinosvikira nazvino ndinosvikira. Vaida kubviswa kumarinda uko mugore ra2023. Vakatasa gore ra2023 vaya vanotasa mafoni zvemanje zvekuti munogugura. Vakatasa musi wa1 Mei wa2023 burial order yambuya yabva kuhurumende muna April. Mbuya yafanira kunge vakaexhuma musi wa1 Mei
2023 zvaiva zvanatsoti gedye na1 May 1983. Saka nekunonoka kwedare racho mafambisiro aranga rakaita vakadzoka futi vane ukasha kunyika semunhu ane svimbo yenyika akaita mabasa akawanda zvakazoita kuti vapiwe zita raro kuti mafambisiro. Saka tiri ipapo mbuya musi wavakazofukunurwa zvavo 25 March 2024 asi ivo pamhepo yavo vachinditaurira inini 2024 dai ratodoro. Ndosaka takuda kuti tichidzosera kumashure neutsvimbo hwenyika ihwohwo munhu wekuti vakuchitaura yamhepo yakutaura yakafukunwa yakumusha kwayo yakudzoka zvayo kumbari kwavakafira vachipotera muzukuru wavo kungava kuhope zvingava zvimaitiro avanoita kunga vamufodya imomo vakutaura kuti hongu ndinotenda dapa musha wangu chakaita kuti ini muone mazino anowanikwa mumukanwa musoro wangu wose asi nekuda kuti pakanga pane chiga mukufamba nematare pakanga pane chiga chekuti tinofanira kutenga 6 meters jira jena rinenge jira rinotengwa nevemapostori anoita ravo remasoro ravaiti pfuko kana ndisiri kukanganisa hangu mundiregerere ndo ichaputira dehenya ravo kunyange ivo zvavo takazoona mazino akazara muvhu dzvuku reKuWarren Park kuti ange matora mupunga akamwasa neiro gombo neiwo kubva kutsoka kusvika muchiuno chavo riri gumbo asi ari mapisi maekududzira kuti mupimbiri kwawo rimwe gumbo kwawo naiwo mazino aya. Pamazino ndo pavakandiitira mumvuri kumba zvikanzi mazino anowanikwa mukanwa munobwereketwa kubwereketa vanenge vachireva pachichangani chavo kutaura kuchema kunyunyuto mufaro. Saka zvese izvozvo zvinhu zvekuti paine nguva panoda kutaura semabatiro ataita kuti sei vakadzoka kuva ngozi ivo vakanga vafa kare 40 years varikoko sei vakazodzoka ende chii chaiitika kuti isi tizotambirana nazvo zvinhu zvekuti zvinoda kuti zvitaurwe dare rakakura asi nekuda kwenguva zvinhu zvekuda kuti muzive oraiti vazodzoka chii chaakuitika pane ino nguva semunhu akafukunurwa ndo dare riripo iri. Mbuya vakadzoka netsananguro munyika menyu dzavanopa kumuzukuru wavo vaine ndini ndiri kutaura pano. Tsananguro dzavanotaura ndedzekutenda upenyu hwamakavapa kubva kuWarren Park. Warren Park vanotaura kuti inzvimbo yandakanofushirwa zvangu asi moyo wangu wakanga usingade nekuda kwokuti ndaiti kana ndiri kumhepo ndaiona musha wangu ende unova ndo musha wavo vainawo kuzaka ward 30 kwaishe Bota kwaSabhuku chiti. Naizvozvo muchayoka ndichitaura kuti kana kuine munhu achaona yatinoti haka iye inofanira kunopiwa ishe wedivi ravo ishe Bota isaini kana kuti mufananidzo wekutenda kufara kwavo kudzokera kuvhu ravo kunova ndo uko kwaakubuda tsananguro dzavanotaura ndedzekuti kana muchayeuka tichitaura pano kuti nzvimbo idzi dzinotaura zvedare renyika munhu zvakare anotipa dzidziso munyika muno nekutipa meso ezvinhu zvikuitika munyika muno zvamuri kutadza kuziva kuti zviri kumbofamba sei. Tombotaura panyaya yatakapedzisira kutaura takataura dare rekuti paHeroes pana mai Sale Mugabe pana mai Shuaibu Mahofa pana mai Gwenya pana mai mama vekwa mai Joshua Nkomo mama Mafiano mundiregerewo pasitairo pamazita 4 totaura mairi takatotaura nezvawo kuti tine road inonzi Samora Machel tati ichinjwe iswe Mbuya Ngwenya yamira ari inyisha anomira Mbuya kana kuti Machembere Ngwenya yobviswa road yaSamora Machel yeiswa ivavo tisingashore vapresident veku-Mozambique vaSamora Machel kuti zita ravo rabvisirwe rinokwanisa kunoiswawo kune imwewo mugwagwa ezuro muri muno munyika yeZimbabwe. Tobva tazotaura Julius Nyerere uyu takati paiswe ivo mama Mafiano takapedza nevaviri pamazita maviri tibva tazosiya matare mamazita maviri anoti mai Shuaibu Mahofa namai Sale Mugabe. Tiri ipapo pamazita maviri emugwagwa zviri kunzi Mbuya neHanda vane nguva yavo yavanofamba munyika mavo vachitsvaira nekuongorora magariro akaita nyika yavakafira yavakadimburirwa musoro. Mbuya neHanda
zvekare chiremerera chavo chekuda mazita evanhukadzi vanosumudzana navo hwirosi ikoko pamhepo yavo ombotendererawo nyika yavo. Zvekare takati hazvigone kuti nyika yese yongeswa mastatue kana maidols ekuti nehanda kugweru kana kuti kukwekwe nehanda. Aiwa, takati one statue iyoyo payakatoiswa ipapo pakatokwana, nekuda kwokuti muHarare, capital city yeZimbabwe, tinoita Harare, independence yakaitwa mulocation iri padhuze dhuze nekupinda imo mutaundi iyenoya yeMbare. Saka zvakakodzera kuti nhoroondo ichizonobuda munana museum kwayagara iri yana nehanda zvive saizvozvo. Zvakamira zvakadaro. Tozodzokera pamazita maviri aya. Tinodayira kuti baba vamunangagwa inongokumbira kuti ipapo ndiri nyama ini wamuri kunzwa ndiri kutaura pano, ndiri mwana wenyu munyika yenyu, ndakamirira tsvimbo yababa vangu. Zvinhu zvikauya zvemhepo youri wenyama hazvigoni kuti uzvitonge zvako, nekuda kuti zvinorovesa, zvinobayisa, kufanana naivavo vanopamba tsvimbo dzevamwe vanhu dzisiri dzavo vachida kudzita dzavo, zvinobayisa zvakare. So naizvozvo kana rakataurwa rinenge rakataurwa shoko, rinongoda chete kuti ritaurwe. Imimi munotendwa nemutsvairo wamakaisa munyika muno kubva 2017. Pa2017 pamutsvairo wakauya imi mapa Second Republic, zvinhu zvakatambirika nekuda kwekuti inini ndiri kutaura pano, mbuya ava sekutaura taakudzokera pamashoko ekuti ngozi, mashoko akatotaura pandakatanga kutsika gumbo rangu paHQ kwatinoti kugender and culture. Tinopinda ini ndakanopinda kuWar Veteran Site, tinoonana nababa Hliwayo, tichitaura navo ndabva nekuZBC nekumapepa kwese. Ndine mhepo, ndine vakafa vanofamba neni nevanotaura nepandiri kubva zvinhu izvi zvane makore zvaitika. Zvaimbonzi aiwa zvinhu hazvitaurwe muvanhu, tinongozvifamba runyararira, asi takazvifamba hatirambi. Zvakazosvika izvo zvoga kudzoka kuti tinoda kuti tizivikanwe kuti mhepo iriko yevakafa ichokwadi baba. Naizvozvo ndiri munhu ndataura makawanda mumakwaedza, ndataura mumaredhiyo, ndataura kwakasiyana siyana, asi inini ndiri mutumwa pamhepo yavo. Ivo zita ravo vainzi mutuma. Mafambiseni ndo basa rava, zita ravo rekunzi mafambiseni, mabasa avaita panguva yavo yeraramo. Saka semunhu akafa akarara neni mujira rimwe chete, akadzoka pandiri iri tsoko yekutanga yakataka kundisvikirwa pabasa pangu, zvikashandisa vanhu tsoko iyoyo kuti yairevei. Ukazouya tsoko yakauya kumasowe, ndichivambira kuti nyaya yekuti kondashanyorwa netsoko zvareve, ndikaidiwo kumasowe, tsoko iyo ikauya futi zvikatoonekwa nesowe, ikazouya kwandinogara inini kuMbare, ikarara 3 days pamusoro Pemba. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zviri kuitika muMbare. Saka hatifanirwe kushamiswa nezvinhu zvihombe zvakatoitika kuti tsoko inorara pamusoro pehostel inonzi Block 4 bva Monday, Tuesday, Wednesday tsoko yeshaika isina kumbodzika, vana vachitoitema kana vachiita zvavaita vachiiona zvine chirevo. Iye zvinezvi tomboti turi mbichana kuri kunetsa wani tsikidzi handika dzinofamba, tsikidzi dzinenge dzakatakura ropa iroro retsikidzi iroro, kana ukaitswanya inotonhwa ropa iroro retsikidzi nemamovements dzombonzi kumatapi, dzonzi kumagaba, dzonzi kumatiriri, dzichifamba dzakadaro, tichitenda vakauya kuzotifiritira kuti aiwa tinokutendai, makatifiritira mushonga kuMbare. Asi tinozviziva kuti pazvinhu zvese zvinoitika pane maside effects pazvinhu zvese. Mukutifiritira kwamakatiita ikoko, hatisi tichitaura ini zvetsikidzi. Takatarisa mbuya Sokwa vanotaura kuti nyika ino ndakaifamba mativi mana ese enyika, ndichiri mupenyu pafodya dzandaivira pasi, ndazofa ndakaifamba pamhepo. Saka nyika inei takatarisa zvedu, nyika inei takanyanyotarisa muMbare, zvakatangira pamoto. Pane nzvimbo dzakawanda dzakasangana nemoto kuburikidza kwetsvimbo idzi. Chinova kuti tsvimbo idzi dzine hondo, dzine rukuvaka, dzine maso ekuti muone nekuziya zvinhu zvinenge zvichiitika. Tiri padenda retsikidzi tombosiya takadaro, asi garai mangoziva kuti idare, tsikidzi idzo idare, takutaura kuti idare. Nekuda kwokuti tombopa mufananidzo kuti ini ndini homwe yavo, vanouya mhepo yavo pandiri, inini monditi kuhope tenga nhekwe yayanguka, kana inini ndazofa handika nhekwe iyo inenge chinhu ndeyangu ini muyere, ko kana iri nhekwe yavo yombuya inhumbi yavo.
saka ipapo mubvunzo ndosiyira imi makuru tinogova here nhekwe senhumbi dzavo here kana kuti vanofushirwa nazvo zvinhu zvavo zvemudzimu kuti kana vozodzoka vachizoda kuzogara pavanoda kugara vanozenge vava kutaura kuti nhekwe dzangu dzandakaenda nadzo kurinda vachioneswa vavada kugara tiri ipapo saka tisingasideri kupedza nguva takanyanya dare rakakura asi ndinopiwa mukana mushoma ndaishuwirawo dai zvaiita ndaitorara kana patv paprogramu yatetetura panova ndo pane mbiri yekunzi panotaurwa zvinhu tyisa zvinodi ivo kwavo kwaingodidana semunhu akabuda mumanewspaper ekwaidza ndonorarawo ndiri papo like sunday yatinozonzwa tetetura taitaura kumapasti 5 sunday kududzira kuti vanenge vaendewo kuredhiyo kwavo ikoko iri saturday kuti tisaweste nguva yezvakawanda panapa nekuda kuti dare rinotaura zvakawanda rine zvekumalawi zvakamirira malawi nezimbabwe kwoita zvemunomu saka tiri panapa takataura zvambuya nehanda kuti pave vanongo ambuya engwenya ambuya amai mama mafiyana vekwamai vekwababa joshua vekubluya kuti nzira mbiri idzi dzichinjwe tikazosiya masita maviri ndeaya tese tinoziva kuti nyika yedu yezimbabwe ine flag ine party white uyo ndiye wanorepresenta kuva nerunyararo naizvozvo nguva yakatongwa nyika ine nababa vamugabe ichizouya second republic kuna baba vamunangagwa tinodaira pane time yemavhoti paikampenwa paitwa zvakasiyana-siyana ana mai shuvai mahofa vachifamba vari nana vajoseph chinotimba pamwe chete nana philip chiyanga vanhu vakatumwa pabasa ravo repolitics kuenda kumasowe kuchitumizwa kwamakoni aitungamirwa nababa vaenzi vagodfrey Nzira aitakataura paya kuti vaizoti kana mhepo yengirozi yevambundira vanonzi madzibaba pechika ipapo ndopatinoda kuti baba vari kutonga nhasi yedu baba vamunangagwa muzive kuti hapana unatsoti jeke sei tichiti hapana unoti jeke inyaya yekuti pakatadzwa amai mahofa pavakafugamiswa vachisungwa musamaria dhuku jena remapostori mumusoro mavo ndinoyeuka vakanga vane musoro wavo une mayastels yatinoti keli ngeafro keli asi vakabvisa bhutsu vakasungwa dhuku iroro kwakanga kuri kusaini yekurodza kuti takutambirai nedare ramatumwa naro mungadaro mavatumwa nairo baba vamugabe kuti mapostori apinde nezvematongo enyika asi zvakaitika ipapo ndezvekuti ngirozi yakava nekuchema nedare rakanga rasvika kuhwayana dzavo nekuda kuti pakanoita kunge pakanobvunzana zvematongero enyika nengirozi sei tese tinozviziva kuti kana wamupostori unenge wakutonzi watosiyana nezvenyika kududzira kuti kana upenyu hwako wakurarama upenyu hwechipostori zvireva kuti zvematongero enyika nemagariro emunyika watosiya iyo waakurarama pachipostori saka pakauya dare rekuti mapostori akuita zvepolitics achiwanikwa achibva kumasowe achinozadza national sports stadium zvinhu zvekuti hapana pavaitadza kuzviita zviri zvinhu zvauya kuzokumbirwa asi ngirozi yakanga yakazvitarisa zvinhu izvozvo kuti zvinhu izvozvo nedzisiro yazvo zvichashoresa vanopinda chechiyo chipostori ende paizosvika imwe nguva yekuti vaitonzi mapostori kwanzira aya achanamata aya akuita zvematongero enyika takazvitarisa izvo mashoko evana ataashore nekuda kwokuti chiga chekuti wamupostori ena anotaura iwewo naamai yako nababa wako kuti inini zvamakundiona ndakadai handisisiri wenyu ndaawe kufamba palife yechipostori zvichireva kuti zvinhu zvako zvese uchange uchiita zvechipostori saka zvisinei zvakagamuchirika kuti mutinzwisise masowe ekwababa Nzira zvakagamuchirika ndosaka mai vaona vachienda nokuda kuti zvakanga zvakumburirwa asi pakazova nekutadzwa kwakaitwa after mapostori nengirozi vatambira kusvikirwa kwavakaitwa pachizotanga kuiswa mapicture frame ava Mugabe pachizobviswa pachizoiswa ababa Munangagwa kwakanga kuri kutambira dare iri asi chamunofanira kuziva ndechekuti kwakanga kuri kutambira kwemunhu wenyama but pangirozi kwakanga kuri tori dare kuti makusanganisa zvemasowe nezvematongero enyika saka isusu tichitaura nhasi kuti
nguva yavakauya iyoyo pakazonotadzwa nekuda kwokuti vaJoseph Chinotimba kana vakateerera vakanga vakapfeka bhutsi yavo yeblack, trouser ravo reblack, bhachi ravo reblack, shirt yavo yewhite, kududzira kuti vakanga vakapfeka sutu ine white shirt. Vakanga vasina kodzero yekuti vatambirwa vakuonekana nemapostori vakuenda. Vakanga singafanira kunge vakabudisa futi yavakabudisa yatingati white pistol. Zvakava nekubvundisa masowe kuitira kuti kune vamwe vakasvika pakuti kana zvazvo kuti takupesaniswa nengirozi takabuda munyika nematambudziko akasiyana siyana kuti tinamati, asi kana takuwanikwa tichienda kunoita zvepolitics takusiya nekuda kwokuti hapana patichazviramba, zvatosimbiswa nekubudisa kwakaita vaJoseph Chinotimba futi iyoyo vachiitadzisa mudenga vachikwira motikari dzavo vachienda. Nekuda kwaizvozvo kana nhasi makadata mukurumbira weSoweto aitungamira baba Godfrey Mzira nanhasi zvakatosiyana. Ndokumwe kwakazobuda mapazi emapostori ari kuitika aya, asi vakaramba vachiteedzera nekusangana nengirozi. Zvakangova nemunhu wese anongonopinda chechi yesisi kana yaMen of God, uchinatsonamata Mwari vanokubudisa muchechi imo vachikurakidza the right church chaiyo isina mapasta ari pride, isina mapasta anokriticize Mwari, because mukana uri pasta iwewe haufanira kuwanikwa zvishoropodza nekuda kwokuti tese takangofanana kuwana kana kushaya. Saka ndiri ipapo ndopandinoda kuti kana makateerera baba vaChinotimba vakatadzira ngirozi nekubudisa futi iyoyo kwavakaita. Ivo mushure pakambenge paine ngirozi yaichemera, kana tati ngirozi inochemera vemweya kumapostori kuna vanhu vanonzi vemweya vatinoti ivo ndomaprofita, ndo kunochemerwa mweya ikoko. Kuti zvafamba sei kuti zvidaro, asi zvakanzi aiwa zvauya nemukuru baba vaMugabe kuti tiite saizvozvo, tichateedzera saizvozvo, asi paine muko wekuti hapana anongonzi nhasi ari kuenda kuNational Sports Stadium kana kuHeroes Acre kunoviga mufi asina kutanga asvika nekuSowe, nekuda kwokuti muchange muchipinda muvanhu vane zvanoita zvakasiyana siyana. Imi makagara makabudiswemo ndoda kuti makumupinda. Ende ndosaka mai vaona vese vaiwanikwa vari kuNational Sports Stadium vari all white, varume nevakadzi vaine tsoka vane maclean shave. Kuchakanga chiri chiga ichocho chaitaura kuti tichanatsoona mafambiro anoita nyika ineyi nekufamba kwenguva, ngirozi ichikufudzai, imi miteererai chete makadaro. Saka tiri ipapo ndo zvimwe zvinhu zvataura kuti tichicheneserana ipapo kuti nekuda kwekubudiswa kwefuti yakabudiswa navaChinotimba kuri kusimbisa kuti mapostori saka uya kumusangano mapesana nemutemo watakuturai pano. Mapostori anamboregedza kuenda kuchechi akaenda kuchechi, asi ivo vaChinotimba havana kuziva kuti vakanga vasimudzana nemhepo yeshamhu paSowe. Zvinova nanhasi ndo zvinhu zvatinonge tichikumbira kuti baba kunzi inzi Second Republic yakatombotanga yatongwa, pane pamwe panenge pachikanganiswa patenge tisingazivi. Iko kuvhura kwavakaita vaJoseph Chinotimba futi ndo zvinhu zvanhasi zvataura tichitaura kuti kana muri paHeroes Acre paya tinodayira munovhura futi kuonekana nemufi wamuri kuviga paHeroes. Isu kana takatarisa futi dziya kurakuza vakatungamira kare vakarwira nyika ino vamakafushira paya chitambirana iwo neava vauyowo nhasi pazuva ramuri kuvafushira, asi nekuda kwokuti pane dare remunhu mupenyu achiri kufamba nezvematongerwo enyika akashaisha nekuvhura futi kwaakaita kuSowe, kunyangwe zvavo vasina kuiridza, asi takataiona vakaibuditsa. Musu titoziva kuti magovernment officials vanofamba pakasiyana, vamwe vanouyawo majournalist achivatora. vaChinotimba vakabudisa futi kujurani Filisanda kuSowe zvavangasina panonge vachiita. Panova ndo pano pakatadzwa, ndo pataura kuti tichionesana padare reHeroes tichitaura zvamaishuvai patakava menshena. Tobva ipapo inini ndiri kutaura pano nekuda kwekufukunurwa kwambuya vakandipo basi rekupindawo mumutsvairo, kudidzira kuti mutsvairo uyo wakatorwa kuKigali nekuonekwa kuKigali waro kunzi wakaonekwa kunzi kwakatsvairwa zvakanaka zvakazonointroducewa muno muZimbabwe kuti tive nema12 maFridays.
every Friday every month kuduzira kuti pagore rega rega tinenge tine 12 maFriday. Zvinhu zvatakayemura isusu hazvina kunge zvakangoitwa chete nekubva ikoko. Kana vakazviintroducer ivo baba panyaya yemutsvairo, zvinhu zvakagara zvakatotambirwa nemhepo nokuda kwokuti mutsvairo wagara tichitaura kuti ndo unofambidzana nanehanda kunzi unzi musha mutsvairo. Saka tiri ipapo ndo patada kupedza zita rechina rechifo raMaisari. Takatarisa Maisari ndinoda kutarisa mufananidzo wakafanana nasister vanonzi Dudu Manhinga kana kuti mukuru vanonzi Sekai Nzenza. Mazita maira nango ataura panyaya yemasungiro avanoita musoro yavo chete. Pamusoro apa ndo zvimwe zvinhu zvinoyemurwa nedhuku rakaiswa futi pana mai Shuvai Mangofa. Kunyange vachinotimba vakatadza. Vachinotimba chavanofanira kuita kudzokera vega kusowe ikoko vega. Inodaira vanenge vanotoita kuti kunge zvechechi kunge zvematare. Vodzokera vega kare tinosapotana nemapostori eJordan Frisando paanzira. Vakamba nedombo raita kuti pano apapindwe neshangu, pano apapindwe nezvinhu zvinenge manecklace, mawachi, chizvazviripo. Vanofanira kuti vadzokere vega ivo nekuda kuti hapana patingati vakatumwa navaMugabe kuti mapostori akambe awane kuari mupolitics zvekuzobudisa futi kuti wovha wabudisa futi. Ndinoona kunge inge excitement yavo mukudaro vakakanganisa nekuda kwokuti zvavakaita izvozvo zvakaita kuti pfuti dzinoridzwa kuheroes panovigwa munhu wese anovigwa ikoko. Mabullets ayaya ruzha rwacho ruende kune vakatungamira kare zvisasvike nekuda kwokutadza kwavakaita ivo pafuti yavakabudisa nekuda kuti nyika ine during colonial rule imperialism time tese tinoyeuka kuti ngirozi yakanga irimo munyaya yacho. Midzimu yenyika ino yakanga iri muno dzenyika ino dzakanga dzirimo munyaya iyo. Ndosaka makaona kana kuhwinwa kwakahwinwa nekuda kuti varungu vakanga vari valuyi kuzopamba ivho redu isusu vana veAfrica vana veZimbabwe. Asi pakawanikwa pachiwanikwa ngirozi ichiwanikwa ichibatidzirawo ivo vana baba Mnangagwa nhasi nana baba Chiwenga vakarwira nyika ine kuti pazowanikwa pane rusunungo nekuda kwokuti zvakanga zvakatariswa nemidzimu naMwari kuti imi varungu ndimi mauya kuzopamba. Naizvozvo mhepo yanambuya nehanda yekuzofa achidimburwa musoro aizorore kana zvinhu zvakamira saizvozvo tisingadzokere kuchivanhu chiriko. Hatifanira kuda kuti tizive zvinhu zvakawanda kana paitika kana pashayika munhu. Isatotaura zvavachinotimba nokuti vachinotimba tova kwavari soko vapenyu zvavakaita gore ravakauya kumasuwe vakakanganisa. Ipapo takatarisa tsika nemagaro emunhukadzi tinokoshesa dhuku iro rakasungwa richimirira peace nyangwe ranga iri muSamaria wemapostori kuna mai Mangofa. Tozopesa panyaya yekuti muromo wevakuru hure pasi. Tinodaira nguva yakasheka baba vaMugabe vakanga vari Moses panguva yavo vachitonga nyika ineyi. Ivo vakutonga Mnangagwa tinotora chiti ndavaJoshua. Tinozviziva kuti munyika nekufamba kwenguva maZimbabwe tiri maIsraelites. Life yedu tinoda kungofanana naizvozvo. Hapana patingazvirambe. Nyika ichifamba vari vane maIsraelites vakatungamirwa naiye Moses kuti vanosvika Kenani kwaasina kuzovasvitsa nekuda kuti akava nepride. Akazofa achiziva Kenani anzi naMwari Moses kwira mugomo uone kunaka kwakaita Kenani asi anchada kunzwa nezvekuti unosvika kwauchaenda nekuti akanga atadza. Saka naizvozvo vaJoshua ndo vakazosvitsa vana vaIsraeri Kenani. Vakatongopa nguva yako kwakazowewa mwana akasiyana siyana vaitongawo nguva yacho vachinzi majaji kuzosvika pazowanikwa Solomoni akatonga nyika akatonga nguva yayo vana vaIsraeri asi akakumbira nziro kuti ndinokumbirawo nziro. Apiwa nziro akakwanisa kutonga akakwanisa kutangira pachapter yaitarisirwa kuti David afa unozokwanisa iwo kuzovaka chechi akazviita saizvozvo asi akazopesana futi naMwari nekuda kuti akanga ahumaniza munhu aida vakadzi akazenga akurora vakadzi vamwe vakanga vasinganamati Christianity. Ndosaka muri kuona kana padare rangu mashure takati zvanga zvakaipei kuti kana vaMugabe vakabatana navaJoshua ngomo vakaita inonzi unity accord zvikabuda zvakadaro vakazobatana vaMugabe vakabatana navaTsvangira ikabuda inonzi unity government. Zvakaipeiwo kuti vaMnangagwa vabatane naChamisa nekuda kuti Chamisa one ane mutupo wenyika ino ize Zimbabwe mwana wenyika ino kunyange zvako pachitaura nababa Chiwenga kuti Chamisa ana kurwa hondo ende Joshua ana kurwa hondo
asi arimo mutsvimbo yevana vemaIsraelites vatingati majudges mukutonga nyika ine. Asi iye anofanira kutambira shoko randikutaura mbuya Soko nekuda kuti inini ndinogarwa nemhepo yevakafa. Mbuya vanotaura pandiri vari pati yeWarren Hills Cemetery kuexecutive area kwavakafukunurwa riri ivhu rakangofanana nehirosi renyu iroro. Munhu aifamba kwakasiyana siyana nekuda kuti sendi chisimba netsvimbo avangati ivofa varipo parinda ravo pobuda muti. Mwanasikana wavo nekuda kwokuti ndiye chete akangosaina kuti ambuya vagarisa overstay mumochari, vakasaina vakapesana nehama dzambuya vakasumudzirwa shamu, vakatorohwa neshamu because vakafa vachirwara for 24 years vari psychiatric patient nekuda kwokuti vakasaina. Rinda ravo riri kunetsa kumbudzi pane muti futi. Tobva ipapo mwanakomana wavo ivo mai vangu ava vane mwana mukomana wavakaita nguva yehondo akafa futi achipoizenwa mumbare imomo. Rinda rake rakateswa ramunoti tombstone kana kuti epitaph rakadhirika pakamera futi muti. Saka miti takaitarisa itsvimbo. Tsvimbo inogadzirwa nemiti zvitaurwa zvinenge zvichiitika. Saka kana tichitaura hazvishamise zvetsikidzi kana kwakamboita 3 days sekuti Monday, Tuesday, Wednesday tsoko ichirara pamusoro pemahosteri ekumbara anova ndiwo mahosteri maviri akatsva nekuda kwedare. Saka nhasi ndiri kuedza kurevera kuti nyika inzwai. Mumbare mune dare mune mhepo yevakafa. Vakafa vakadzoka kuvapenyu nezvikonzero zvinoda kuti tigare pasi tise musoro pamwe chete. Zvinhu izvozvo zvikasaitwa kugara kwacho kwenyika ine kuchanetsa. Kuburikidza nevhu ratiri kutaura iri tikaenda kuWarren Hills tichitena kuenda kuWarren Hills kune simbi ine black ine red newhite pamwe ndo ramunoti booster. Pane masowe ipapo. Chinonzi RIP rest in peace kuzorora kwevakafa kumakuva. Zvino isusu vapenyu kana tichienda unodisturba vakarara handione pachifanira kunge paine choto chesowe chinonamatwa ikoko uko kuri kumakuva. Vanozorora sei vakafa? Tikazobuda tichiti ndo musoro yemagore amukunotora kuMozambique kana kuBotswana kana maneighboring countries mozoshanda muchisa mashiraini machira yenye masowe, asi mhiko dzamuri kushandisa mukushandisa vakafa. Kupanduka futi kwakabudikidza nekubuda kwakaita mazino muvhu. Mazino aya akabuda muvhu akabuda zvine chirevo. Ende zvimwe chinhu chandatakanganwa kuti titaure kofini ravo iroro hendro chete. Tinoziva mabhokisi ehurumende hendro rakabuda rakati ngwengwenjere kutarakidza rufu munyika muno kuti zvinhu zvave nekugedageda semenu nekuda kwokuti hamuchateedzera tsika nemagariro. Takataura futi nyaya yemaGBV iyo magender based violence. Tikataura nyaya yemadrug abuse. Andikati mwana anogara kana chikuepwezi nemwana anogara kumufakose vanongodzivesa vanopenga nedombo aiyo. Iye zvine zvada kutaura kuti kune wedhiri kunzi Jabuna vana vakutobuda mudzimba dzavo vachinovaka dzimba dzavo dzemaplastiki muberere menzvimbo dzakafanana mukwisi. Kune maspirits kwese. Zvinhu zvandataura kuti tine dare rakakura. Ndinoda kungobata apo neapo. Asi chandinongokumbira chinhu chekuti tiri kukumbira chete kuti pamazita 4 atataura tajekeserana pana amai shuva yemahofa. Munhukadzi ngaawanikwa ari munhukadzi. Mutemo wamakaisa kana wakaiswa kaisi tiri kuuchemera kuti mutemo ngaubviswe. Hakuna chinhu chinonzi sex worker arisi basa. Zvatokonzeresa chikaranga chedu chatakagara tiinacho panhoroondo dzese dzanambuya nehanda. Tiri ipapo toda kuti muyeuke kuti nguva yetonga baba vaMugabe vaifamba pared carpet murufaro. Inini kukura kwangu ndakatomboitawo zvemagymnastics kutotambirawo gymnastics nepolice band tichiita izvozvo zvekuita welcome ivo vanenge vauya kunzvimbo dzavo dzemisangano. Nekukura nokugara mumbare haisi nyoro kugara 40 years uri mumbare. Zvisingarevo kuti kukura kwangu anoita nhasi ndine 51 years yandinayo. Hana unoroja nauta life ndakaita life band tinyaya kusimbisa mumbare ndokuti ndo pakatangira hondo yaambuya ava. Nekuti kuti ambuya vakadirira fodya dzavo mumbare. Nyika yangovhinwa 1983 1980 waro nyika yahwinwa iyo vachifa 1983 muna 1 May kudidzira kuti mbuya ava sekutaura kwatinoita vamwe netsvimbo dzehondo. Munhu akabata nhekwe nyika ichiri muvarungu ichizohwinwa 1980 murufaro. Munhu akabata futi nhekwe vachizofa musi wa 1 May 1983 kudidzira kuti April 1983 kudzokera kumashure tinototaura kuti 3 years vadira fodya dzavo dzekupembera kuti nyika yamaoko mevana vanhu vatema kubva kuvarungu. Ndosaka tichitaura paya kuti vaMugabe murufaro vakati I swear 1980 18 April
kudidzira kuti pakanga pane bhaibheri vachikomerekedza kuti I swear ndichange ndichifamba nezvinodiwa nemutemo pakutungamira kwenyika ineyi. Munhu wenyama hapana munhu asingatadzi, asi chatinofanira kusimbisa ndechekuti tsika nemagariro takadzibvira kare. Saka usex worker unopinda papi kana mai Sally. Pama examples andataura vakadzi vaviri Dudu Manhenga namai Sekainzenza pakusunga kwavanoita misoro yavo zvinopa chiremerera ichocho chakaenda kupi. Nhasi maakuwanikwa imimi muchiti vana vadiki vatinotaura ndivo vachazenge dziri mbeu dzeupenyu hunotera hwemangwana, ndivo vakutotanga kutofa vari vana vadiki kudaro, because vana ivavo vadiki vava ndivo vari kutora madrugs, ndivo kuri kuwanikwa maGBV, ndivo kuri kuwanikwa zvese zvatiri kutaura zvekunzi vana vakuita life kumajabhuna ikoko chii, ende tobatsirana sei. Ndo zvimwe zvinhu zvamusiri kuziva kuti zviri kubva nekuda kwemhepo dzechibo idzi, nekuda kwokuti nyunyuto iri kutaurwa nevakafa kuti imi vapenyu makanganwa chinyakare chenyu magariro enyu akare. Takabata ipapo panaitaura kuti vaMugabe vachifamba pared carpet kune vanhu vaitopembera murufaro muindependence mayanyanyoitirwa hongu ichizoitira zvabutsu sports stadium, vaipembera vachisa mazambia, vamwe vaitopawo rusero, vamwewo kana zvinhu zvese zvatingafunge nezvazvo, kana hari kana chii kana mbudzi dzekupembera kuti baba vari kutonga nyika, nemudzimai Murora mubva kure, because mai Sally tinoziva kuti havasi muZimbabwe. Saka vachitanga kunze Murora, mbonero dzenyika ino vakafa vese kana kuChimoyo kana kuNyatsonya vanga vakatarisa kuti Murora uyu achatiitirei nehunhu, but vakaonesa mwoyo wavo. Vaigara vari muvana kunana Jairus Jiri kwese vachiita zvese zvavaikwanisa, asi nguva yavo yekuzoenda ipapa paHeroes ndiMwari nenguva yavo yakaita kuti vaende, asi vari ipapo vakagara life yeulona, zviya zvokuti unogara uchingori munhu ari kungosuwa nekufunga murume wavo, asi murume wavo vaizviziva kuti aiwa mupenyu, nguva ichazokwana. Zvinhuwo zvaizotika paHeroes papa ine nguva yekuti makapo sezvamunongotaura kumachechi couple time, kune nguva yekapo ipo paya paHeroes yekuti vanowadzanawo, asi amai Sally vanowanikwa vari munhu ari sina wake. Vazofa vaMugabe ndipo patava kutaura mashoko ababa Mnangagwa vakataura ivo kuti tinokumbira kuti baba vaMugabe vaende paHeroes, vachikumbira kumhuri yaiona nemafiro nenhamo dzese nenhamo yavo aifambisirwa nhamo yavo yaitwa baba Mugabe, tichidudzira kafemiri yamai Grace Mugabe nehama dzavo vese nevakasiyana siyana. Hazvina kunobuda saizvozvo. Apa ivo mai Sally vari kunatsoona spiritually kuti murume is dead, achafanira kunge ari part yangu pano pandiri tiri couple, semunhu akanga atori nerinda. Tiri kunyeba here amene kana ndiri kunyebawo muri kundinzwa, vakanga vatori nerinda ravo kababa, asi kabva vakazofa, mutumbi wavo hauna kuenda ipapo. Ndiwo mamwe matara anotaura nemhepo yambuya Sukwe kuti aiwa mukadzi uyu ane tsitsumo, haisi nyore kungofanana neni ndapa musho wangu kuti unongokwira bhazi kubva Harare uchingondipfugambira uchingotorwa neni ndiri pasi pemuti wemumango uko kuWarren Hills, inzvimbo inochengetedzwa. Kana taimboona kumashure taiona vaMugabe nehama dzekwaSally vachishanyira rinda rake, kududzira kuti zvavakazofa vaMugabe ameno kana zviri nyorewo kuti kune ari kuendawo kana vanoendawo kuendawo kunovaono pa Warren Hills ipapo, asi mhepo iri kuti zvakadiwo ine wenyama ndiri kutaura, handisini kutaura nepfungwa dzangu, imhepo zvokuti ndakasununga kana kunditora wena neni kumatare enyu kwatagara tichingofamba kubva muzopruvha imimi kuti mbuya vanobuda pandiri vane 40 years vachizina mushoko makakatenge matenda neni kumatare muchiona kuti ichokwadi kana kumvura kana kupi tichiputa vodya idzodzo muchivhura mapakatwa gaya tibakatwa roti inini ndikasumuka kubva kutsoka kwangu kusvika muwesi bakatwa raivhurwa, bakatwa rinenge rine chikuku chimuti rovhurwa roiswa fodya dzongogadzikwa pamhino maburi angu maviri handaiziva kuti dzaenda dzaingopepetwa ndongosvikirwa ndozongoerekana ndi pamusoro pesini yemba yevanhu murime matare pakupuruvhirana chokwadi. Zviri kunzi nemhepo yasoko mafambiseni uyu Murora, asi haana mufaro parinda reHeroes. Saka ngano tataura kuti pfuti dzamunoridza kuonekana nevamunenge mafushira vayo
dzakahakwa nengirozi yakagumbuka kubuda kwakaitiswa futi navachinotimba kumasowe. Vakaita kunge vakumbunyikidza kuti vange vakuita garaji kana kuti vakutena zvinhu mutemo wengirozi kuti kana uri mupostori unogara uri kumapostori. Auite zvematongero enyika, auite nezvenyika futi. Ungadisiri zvematongero zvenyika, zvenyika ngorodoro kana kuitawo life yenyika zvinorambwa kumasuwe. Asi pavakauya vachibva vazviita, mapostori akazvitambira. Asi muko wakanga kuti avaende kumapostori, mapostori aende kwese kana kumakuva eHeroes kana kuNational Sports Stadium kune Marari, vasina kutanga vafura nekusowe. Vaifura nekusowe pandaza vozodzwa zvimingiridzo zvese zvodzivirirwa kunge waterproof voenda. Asi still tsutsumo yakanga ingoripo chete kuti vachinotimba vakavhurireko moto unova nhasi ndo moto uri kuvhubhuloka. Ende tofanira kufara kana chitwana tsananguro pane kungofira muzvinhu zvatingazivi. Uri kubhuloka panoridzwa pfuti pese pamunoviga gamba. Like gore rineri takaviga kunge vaviri kuchibva kwazoenda 1 kuchibva kwazopesera mai Winnie Mandela. Heroes ine dare. Saka zvakuda kuti mungashore nyimbo dzainozvimbira bachiombe ane nzeve anoteerera asi zvangu zvenyama ndezvemunhu akanga ari muvhu iroro reHeroes reWarren Park asi ari kuexecutive area zvinongofanana nero gomo reHeroes zviri kunzi Mai Sally Mugabe zvava zvakadii kuti muvabvisa parinda iro ndo shokombe muvabvisa Mai Sally Mugabe ndo akanga ari mouse mumuri ekwababa Mugabe 1 2 ndiye akanga ari muroora wokutanga wenyika ino ari mubvakuvi. Asi nekuda kwezviri kuitika paHeroes vari kusurukirwa havana wavo nekuda kwokuti kune vanoda vaMugabe dai vakauya paHeroes vaivada kuwadzana navo kana kupinda navo matare ikoko zviri zvevhu asi vanovashayiwa. Zvimwe zvacho zvinonozvimbira Sally kunzi aripi wako imhepo dzevakafa dzenechibvunza. Saka dare riri kuti bvisai muroora uyo kana muchazvinyora sei kana muchaitirana sei nehurumende yekwakabvawo kugana uko kuti mukadzi uyu aende kumusha kwake zvine chiremerera nekuda kwokuti mhepo yake iri kushaya vaMugabe paHeroes. Kunyangwe baba vaMunangagwa vakanga vakakumbira kuti vaMugabe ngavaende paHeroes asi tinoziva kuti pa2017 movement yakatanga kuzova iyo yatinoti Second Republic pane zvinhu zvakawanda zvakaitika. Ndombokupewo mufananidzo. Inini ndiri pano kana mark my day musi wa23 December atunasoteera 23 December 2017 ndakanga ndiri mubhazi nemhuri yangu yese ndatosiya ndatokiyodhura kuenda kuMalawi kuChristmas. Imhepo yakataura yababa vangu nechipatanidza naambuya vanova ndo ambuya kuna baba vangu ari mukwasha kunzi vana ava tikufuna kuti apite kumudzi kuri ndizi apite kuChristmas yeti kuChristmas kuri ntinkani yandodo ife sina kadziyo kuti kumudzi kuri ndindodo kududzira kuti takanzi tiende kuChristmas tisingazivi kuti Christmas kwakanga kuine nyaya yetsvimbo yapiri mumhuri medu isusu. Tsvimbo yemumhuri kwedu isusu inofambiswa kunana baba yozoenda kunana vanakomana. Saka apa yaibva mumaoko manana baba vakura vachembera vakaipa mukoma vatinoti bhudhi ndiye munhu akapiwa tsvimbo 2017 but isusu kuna havana kuda kutiudza kuti muri kutoendera sesheni yetsvimbo yekunoona hanzvadzi yako iwewe ichigadzwa tsvimbo nana baba muri kutoenda seChristmas. Takangoenda seChristmas musi wa23 December 2017 ndo pandakasangana nemotakedi yababa Munangagwa kana vakatarisa dhayari ravo musi wa23 December 2017 inini ndichibuda paRoadport ndichienda kuMalawi. Baba vaMunangagwa takasangana navo kunge idzo road dzawedzana pane hotel inonzi yatinoti Holiday Inn padhuze nepaRoadport. Takapowo mukana sezvinokuitwa nevanhu vese kuti mukuru kana achipfuura bhazi rakanobuda mumugwagwa vaMunangagwa vachibva vaenda isu ndokuprosida kuenda kuMalawi. Chinonosvika kuMalawi hapana pandichakutendererai mubvunze ndakanosangana naye ndeyekuti zateka bwanji kuti Mugabe achoswe pampando zviri kukara bwanji kuZimbabwe. Mubvunze ndakanosanganisana naye kuMalawi kuti chiko chikuitika kuZimbabwe kuti vaMugabe vabviswe pampando. Isu ndokupindura kuti isusu hapana chatinoziva
chatiri kuziva chete ndechekuti ndo zviri kuitika nekuda kwokuti sei mukashamiswe. Baba Munangagwa, imimi muchiuya pa2017 November yamunoti movement yakadaidzirwa vanhu kuti tiende kuZimbabwe grounds. Pataizonzwa namai Joyce Mujuru nanamai Pamuchinguru vachita maslogans tichinzwa iri pamaredhiyo. Isusu kwedu kuMbare kwanda kutaura kuna mahosteri mairi amakashanyira kuvanhu vakatsvirwa nedzimba. Takavharirwa mudzimba. Mishinzi hapana anobuda. Achienda ikoko nechinonzi Chipangano. Nguva yavatendai Salama. Amuende ikoko anobuda achienda chete ikoko ndiye watichapedzerana naye. Ende nguva iyoyo chipangano chevanhu vashe nevanhu pane mumwe akambobuda kumashure paFront Herald akatakura kofini rakanzi Berry Tsvangirai. Vaipisa komana ivava vamwe vacho ndovana Jimmy Kunaka. Hatina kumbobvira takaenda kuti tizive kuti chichaitika kuti yozokwanisa kuti zvii zvaitika hapana. Ende vanga vakamaunta kuti atiteedzere izvozvo zvekunzi tinoenda kunomacha November 2017 kuZimbabwe grounds. Mwana wepano paMbare paGidera Tonga branch pahosteri rinoti 4 ne 5 takavharirwa isusu. Asi chinongotishamisa ndechekuti pamakazouya 2018 kwacha the same people ivavo ndo the same people vakakutambirai vakakuitirai morari, but panguva yemovement ya2017 iswa kuti zinopinda Malawi 2023 hatina kukwanisa kunge takasvika kuZimbabwe grounds. Saka tiri pa2017 23 December ndaenda kuMalawi ndanobvunzwa semwana uyo kumusha kwake tiri kungonzwa nepamaredhiyo sateka bwanji ngaba choswe pampando zingakale zamutundu wanje simafuna zitero zvaireva kuti zvaita sekuti vamugabe vabviswe pachigaro zvingadai zviri zvinenge zvaifanira kunge zvichiitwa saizvozvo kududzira kuti idare rekuuya kwenyu baba pachigaro chamuri nhasi ichi musashamiswe nezvinhu zvinoitika kwakasiyana siyana. Kuuya kwenyu kuzova pachigaro ichi chakava chishamiso. Kunzwika kwenyu muchikumbira vamugabe kuti vavigwe paHeroes zvichita kunge zvakanorambwa panizonobudo dzimwe nyaya dzatainzwanzwa nemasvikiro kana n'anga vari kutiwo vamugabe ngavafukurwe pachinobuda vanhu vakafanana ana Madhuku vachita kunge vaizviramba kuti vange zvakatorambwa. Zvese izvo zvinhu zvinenge zvichitaurwa nemanewspaper nemaredhiyo. Asi isusu tisingade kurebesa nyaya iripo ndeyekuti Maisani Mugabe chokwadi nevhu rakabuda iri rine mazino iri riri kuti dai vabviswa pamusha iwoyo weHeroes vaendeswa kumusha kwavo kwavanoshanyirwa nehama dzavo pavanganovigwa futi inonzi rebel sezvakangoiti wombuya vakafukurwa rino vakazoendeswa kuzaka kwavo. Zviri kunzi nekuda kwokuti paita mutauro ipapa mhepo yavo haizorore nekuda kwokuti munhu ari lonely ipapo aitarisira kunge aine murume wake. Pekutanga taiziva kuti murume akashaika murume mupenyu haungamuti uya, asi pavakazoziva mhepo yaMaisali kuti vamugabe vakafa pakutodisa. Saka kududzira kuti paHeroes pane nyaya kubviswa kwaMaisali vaende kumusha kwavo zvine kukumbirirwa nekutaurawo nevedzinza ravo nevenyika yavo kuti vabve ipapo. Ini ndiri kutaura nyama handigoni kuzviramba kana kuzvibvuma nekuda kuti zvinhu zvinouya nemhepo yemunhu akabuda imomo anotaura kuti nzvimbo yeye yakashata, nzvimbo inei yakashata. Ende chimwe chavakataura pamutsvairo wavanosapota mutsvairo wamakatanga nawo vakataura vakati tinoda kuti nzvimbo dzese dzine vakafa tangira iwo Makuva panowanikwa pane maHindu maMuslim vanhu vakasiyana siyana ipo pakaitwa independence patinoti paRufara iwo Makuva ese aya agare akaiswa jurawo nekuda kwokuti Makuva tinozoti anotengwa vanhu vovigwa renga rakatotengwa. Saka nevo vanochengetedza nzvimbo idzodzo varambe vachichengetedza nzvimbo idzodzo kuti urimo munhu anoziya inini anotobhadharwa $10 yekuenda kungonoshayinisa chete dombo rakaisirwa munhu akafa ipapo vari vaya vasiri vanhu vatema zvavo. Kana asiri munhu mutema tangoziva kuti murungu takati pamurungu nyangwe akava muCanada akava muIndia ingoziva kuti tate asi munhu mutema anongonoshayinisa chete kokuzoti vari kunze kwenyika vanoona hama dzavo pavaripo pavariwo kunze kwenyika vachiona makashama kudaro kuti unoona vakomana vachinotamba njuga usiku vamwe vachitoita bonde ipapo imhepo dzekutosumuka kuMakuva.
hasi makuva yachete makuva ese ini ndawana simba rekuti ndinatso kukutaurira kuti ini nambu yangu vafukunurwa so 25 March 2024 vachinovigwa pakabva pauya urutsvairo ndakapinzwa basa remhepo rasina kutsvaga kungonzwa mhepo ichitaura kuti iwewe uchawanikwa uchidanwa kuchirongwa chemutsvairo nhasi ini ndiri panapa so ndakatsvaira pahiro sipo paya gumbo rangu itsoka yangu rakatonosvikawo iwo marinda epaheroes kunosvika paya pane light dzvuku rinovaima usiku ndo patakatozoziva kuti iri ndo rinda rava Mugabe tichionawo manewspaper akanga akanamirira ipapo paine garo asi kana asati ngarambe chiti ndirava Mugabe handikava Mugabe vakaenda raakureva kuti rare vari kutonga tingati nhasi ndirava munanga vakafanira asiwoiswa ipapo asi mashoko atinoda kuti tirambe tichisimbisana nekuti maisali ava vakumbirwa nemhepo yenyika ino kuti vabviswe ipapo vaendeswe kumusha kwavo nekuda kwokuti havana nguva yekuwadzana nemurume wavo ivo vanga vari muroora wekutanga vari vahosi zvakare munyika muno plus mapfekero masungiro emadhuku avo ndo atataura ana Sekaenzenza nana Manhenga Dhudhu unhu hwenyika huno ngaurambe kumunhukadzi urambe uchiramba uripo kuburikidza nekuti munhukadzi ndiye mutorwa anoroorwa nemurume wobereka dzidza vari vana zvavo vanobva kuna Mwari icho chibasa chinonzi sex worker icho ndo zvakanga ndabika huku ndotora sauti ndotora onion ndora domasi rangu roiko seasoning yangu yese ndoisa imomo ndo zvinhu zviri kucontributa maGBV dai kuti maGBV anofambirana nemadrugs sendichidawo murume adara achitora madrugs paanotora oya kumba mukadzi vamwe anotora futi madrugs kabisira vosangana kudara pabude chakanaka nekuda kwokuti madrugs iwo pachawo kunzi azovepo nhasi itori dare kune n'anga dzandoziva inini dzakanoenda kumalauko kunotora 100 kg dzembanje vakasungirira mumunhu nekuda kwokuti munhu iye zviya zvokuti mune muchiti munhu ane tsvimbo dzine laki munhu tukashanda naye vakamutora munhu iye vakaenda naye kuMalawi vamusacrifice paitwa community togetherness kamukanga kaitwa kekubika iwo madoro sezvinoita vakadzi vemazuva vanoita zvemanjusu vanoita zvemawaini zvimachi akaitirwa munhu iye akaendeswa kuMalawi akanounzwa 2015 musi wa 27 January 2015 akadzoka musi wa 31 adzoka 31 akazodzoka ega asi iye akanga asiwa adhambo muMozambique vanhu vachiuya nembanje saka mbanje idzodzo futi idare ndosaka ndati nyaya yezvinhu zvikuitika muno munyika izvakawandisa takazombotaura nyaya yeGBV tikati pana maGBV paya munhukadzi anodaro ari kugara nemurume wake vachibereka vana vavo pamwe ane zita ratete vakanatsoroorwa asi mumba umu hapana mukwashana chaari kunobvisa zvinhu izvozvo zvinokonzeresa ndo zvakafanana nemhosva yakafira Piri akazofawo asina hama dzekwambuya dzakamuviga nekuti pakagara pakaita dare Piri akafa asi achiuya muno muZimbabwe takataura vano vanhu baba vangu vainzi aGideon vakauyawo vaine tsvimbo yavo iyo yakachiviwa futi nemwana wambuya wandataura mai guru aya akatora tsvimbo akakonzeresa kuti mai vake vafe vachirwara achiva tsvimbo dzamai akanzi ada kugadzirirwa iye kuti adzitambe aite mashavi emachangani zvikatadza kubuda saizvozvo akazopedzisira akonzeresa kuti amai vake varwara azomusarenda amai vake mumaoko munina wake akaratisa amai vake aine murume wake murudzi anova ndiye Piri zvikazokonzeresa kuti ambuya vatadze kuvigwa vagare mumochari kusvika mukwasha uyu aoneswa moto saka zviri pachena kuti kana mukwasha akaoneswa moto nehama dzaambuya nevana vemukuwasha jambo rinogara rakangoombererwa zvese kusungura upenyu kunogara kwakangoitika kufanana naiwo madrugs ari kunzi ari kupengesa vana mutoriro kuti maspirits atoripo itori dare rokuti rinotoda kuti nhasi kana makati mbuya soko chimhonatso titaurire kuti tambonzwa mambotana yemunhu akakidinipwa kuuya kwakaita 100 kg dzembanje idzodzo pachishandiswa mishonga pachiitwa sacrifice munhu achiendeswa haisi mhosva kuti unenge uchizikanwa malaini kuti iwo musha wenyu kuMalawi unomboenda kuMalawi ende kumusha kwenyu paonera kuMalawi nehama dzako dzinotoitawo zvekutengesa madrugs iko but hazviyeveka kuti munhu ari muZimbabwe awana tena yake kuSouth Africa oyo kutora iwo kuti ati handiwo murambira kuti zvinotisungisa nemigration nedrugs but pozoshandiswa n'anga dzaanounza kumba kwake woita kamini pati kako wokudaidza yongoendawo seshamwari
izvo ikoko yakangova ne-surprise birthday but yanga surprise sacrifice. Wakutopiwa mablack label, wakutopiwa nyama dzepoko dzakagochwa, wakutoitwa zvo angosiyana mukupfungaidzwa wakuzongomuka uchingoti shamwari ndandikuperekedze kumusha wangu Solomon chanotengera hama dzangu madrugs because ndo vanotengesa mbanje dzekuMalawi dziri kudiwa kuSouth Africa. Izvoyo wakungotaura wega wakutobudisa wega passport zvawambenga uchimbomurambira kuti azviite nyongoda kuti offer something azviite kuda kuti washandisirwa mushonga. Wazonotora mbanje yeko kwahama dzonopiwa mahusa dzoramba kutambira mahusa dzoti isisire Malawi tunda makwacha. Iwo pinda busy wewe waenda nemunhu iye wambhadharira passport yake transport yake wadhindisa passport watomupa guest lodge yekurara zvese zvamaita asi muko nemasacrifice ndeyekuti pachapinda 100 kg embanje 5 ma20 liters embanje uyu munhu afanira kusara ari muMozambique mobhukira munhu pashandiswa mishonga dziri ngangakadzi iri nganga yechikadzi nevanhu vaita madhues embanje vari vechikadzi vashandisiramo mukadzi kuita zvinhu izvozvo. But uyu munhu wozouya kuno osiwa Mozambique ava vanhu voproceda vega nembanje dzavo vosvika nadzo muZimbabwe. Uyu munhu woedzerwa ari mulodge yakabhukwa koedza mhepo yezomupepengo kwake semunhu akanga aendeswa kuMalawi yotomutaura kuti chiregedza kumirira uyu abuda nemabhegi embanje masutukesi emavhiri kunosvika kuZimbabwe ati achazokutora zvirizvo zvakanga asiya ataura paguest lodge kuti chengetai munhu tichazomutora ione mhepo yakutaura kuti immigration yatovhura 6 o'clock am buda muguest lodge woenda nodhindisa passport kuzobwe side kunonzi Chinamano pronunciation Chinamano side wodhindisa wobva wazongodhindisa nyamapanda woenda pauri kunobata kuHarare uyu ari kutonosiya asiya mabags ikoko ari kudzoka wewe uri kubuda makuseni warariswa uri kuenda kuZimbabwe iye arara usiku hwese achifamba nemadrugs because madrugs aya abvumirwa kuonekwa pana neimmigration vanotosungwa asi nekuda kwokuti zvinhu zvaitwa nemuko vachiteedza mishonga yavaita kuti ngatiite vakafamba usiku vakabuda Mozambique side vakakrosa nyamapanda side mapassport asati adhindwa chidhindo chinoratidza kuti muchiri mumosque nekuda kwechiti kuti vawane way out yekubata madina clipper anolodha panyamapanda kumbari uku kuti vanosvika chete nembanje vasingazive kuti zvese zvavaita izvozvo mhepo yemunhu uya wavakakidhinepo haina kunakidzwa nazvo zvakatanga kurambwa zvavakaita nekurambirwa mahusa musati bhadhare mahusa tipe makwacha ndiwo pakatanga hondo pakusvika mbanje dzazopinzwa muno. Saka iko kumbokidhinepo kwemunhu achiuya kuno achiendeswa kwesoko zveginya pachishandiswa mishonga mhepo idzodzo dziri kuwanikwa dzichicontributa munyaya dzemadrugs nekuda kwokuti pane chiga chekunzi kodai makasungwa munhu uyu makamutora zveginya kumubvisa kumba kwake kuenda kuMalawi nyange kumusha kwake kuri kuMalawi achizotenga majetsi amaida zvakamboitirwei iye aramba ende imimi muri anana soko yendi soko yakarwisa imwe soko ichishandisa simba saka idare futi rakadaro iro saka nyika ine matare paya pakanzi namai vainzi mai Lois Mugadza vanozikanwa kunzi Comrade No Doubt pafaino bira rakaitwa muno muZimbabwe namuchaiyo kuti pane doro rakaitwa kuMaringowe refaino bira rezvedoro renyika zvaimbotadza kubudirira zvaitadza kubudirira nekuti pakanga paine dare retsvimbo idzi zvaiitwa mbuya vasati yavo tsvimbo yemachangani isati yataura nekuda kuti tsvimbo yevanoirwira ndokuti tsvimbo yavo yakapambwa nayo vatiri kutaura vekunze kwenyika uko vechirudza ndo vakapamba tsvimbo asi zvisinei pachishanda mwana wamusikana vakazomuuraya vega hama dzavo hanzvadzi dzavo vana vadzo vanoita zvemashavi zvemanjuzu zvakasiyana siyana vakavatsipika vakangonobuda neukasha hwekuti ndabuda netsvimbo dzangu every gore kunodonha munhu. March 2022 after vasainiwa vakufukunurwa dare ratanga kupinda HQ ZANU-PF 2020 kwakanodonha munhu akangonofa 2022 ari akazofa futi mumwe 2023 2024 last year pane urwere hwakangoitika nekuda kwokuti kune mumhuri mavo kune vanorwadzwa vanzi mbuya vakazofukunuriwe ivo vaivatsipika saka chivanhu chiriko zvakafanira kuti usauraye munhu chisachiere musi wacharema paanodzokawo pasiri. Saka ndiri kuti Zimbabwe kana makateerera dare rangu idare rekuti munofanira kuziva kuti chii chakaitika zvakambofamba sei kuti uyu ane 24 years atosvika pakutofa nekusaina chete signature iko kungosaina dzidza yekuti signature yakakosha. Munhu akachengeta hama yake kwenguva refu mai yake vakasvika pakufa
asi akaudza hama dzamai vake kuti mai vafa hama nekudarora kuvakuwasha vabva kura vakasvika pakuomesera mukuwasha iyo time yogara mochari ichitodarika kusvika 3 months munhu ari mumochari May June ari mumochari July 8 July munhu aizo kungwa sasignature ikoko kwakavaitisa kuti vagare 24 years vari murwere wepfungwa vari vesakaji saka vanodzoka futi zvatotaura kuti kumbudzi kurinda ravo kunomera muti zvinotozikanwa nemaundertakers vanotodzoka futi vachiti hama dzamai vangu ndiri mwana wemukwasha dzinza rangu ndibaba makanditadzira ini ndini ndandakaremerwa naamai ndiri gotwe zvakare vanga vatourayiwa kudhara nasisi avo vakavapambisa tsvimbo yavo vechirudzi vezviguri ini ndokuzongovapiwa ndokuudzai kuti makore 2004 kwamasina mafoni kana aive wakuwapo napo asi ndainyorewa nematsamba kuti mbuya amoyo muzovatora ndokuti iva mbuya ndovega kuzotanga kuita minana yekutanga kundishanyira inini muzukuru wavo ini mwana wemwana wavo anova ndiye ndina amai vakasaina vacho ndini ndina amai vakasaina ndokuzochengetwa amai saka zvinhu zvese zvichitwa izvozvo zvinorwadza Phiri ndoda kuti anenge achitaura kuti inyaya yenyu mega mazimba makapa mutoro mwana wangu ende chimwe chamunofanira kuziva ndechekuti dai zvaibvira mobvisa mutemo uyo wamukuti sex worker ibasa zvichosungisa zvekutonzi sex worker harisi basa hasi kuenderana nemhepo dzatiri kutaura pano ndoda kuti kana vasari mugabe vachirigadwa semunhu aiva vahosi zvakare muroora wekutanga tichizouya amai Grace ipapo paonei ende chii chakaita kuti mazino chete angobuda ega kuti anga ari kupurirwa iro denya ravo rakaiswa mujira re6 meters ratiri kutaura yainzi fuko yavo yekuvafukidzira zvese izvo zvakaitwa nemaundertakers but pakangobuda izvozvo zvekuratidza kuti mapfupa angu achabuda achawanikwa aripo ndo pakangofanana nenyaya yamai nehanda patitotaura kuti isai madzimai ayo vawane nguva yekuwadzana ende nyika ineyi inotongwa nevanoitonga vakafa ivavo ndivo vanongonoitonga nyangwe tikakura musoro tikadzidza zvinenge nyangwe tikaita mari azvibude kana ivo varamba zvakangofanana nekuti Zimbabwe munyaya yebhora vanofarira bhora makanga mune mbiri yekuwina kusafa makasvika kosafa kapo musasatomboiwina kana kuunza kana mukombe muZimbabwe hapana kana vane mari dzavo vakatokupewo mazimari kunzi maplayer ngaapiwe mari asi kubhadharwa ndosaka ari kutamba bhora risivasi kugona kana tavakurwa nemadrugs ipfungwa dzedu dzatinge tichiisa but dare riripo indeye kuti bhora rakafanana rakatambwa reDynamos neCaps ndikukuudzai ndakagara nasi pano chitatu ranga rakatobatwa bhora rakatopindirwa dare bhora todaira kuti Dynamos yakawina iri 1-0 yepena pasina kana nguva Caps ichibva inodzukira ichibva inopera 0-0 yanga rakatodhikiriwa kuti bhora riyari hapana nowina kwakutanga kuti tiwadzane paspirit pakanga pane kusawirirana nekuda kwokuti chaidyisa bhora reZimbabwe maWarriors enyu chida kukutaurirai nhasi ndatongoti ndibva nangokuudzai inyaya yespirit yemwana akafa musi wa6 May 1990 uri mwedzi wacho futi nhasi watutaura and ndati munazonzwa nyaya dzacho nhasi 1 May 1983 ambuya akafukurwa after 40 years akaenda mushakwa 6 May 1990 kune mwana akafa zvakaita sisi vangu vari muno voita nhumbu yavo hapana ari kuziva kuti ndeyani ivo ndovari kuzvizivira vega nedumbu ravo kuti dumbu nderani asi munhu yokuti anenge achiwadzana nevakomana vebhora vamunoti macelebrates vamwe vacho vachizopesera vakuvadaidza mazita evakomana ivavo pobuda kapfungwa kwekuti pamwe ndo kune nhumbu iyoyo asi kusiriko ivo vachiziva munhu iye zita remunhu iye rovha rafanana nemurume wepanext door panogara sister po pangonzi sezvo ari kunzi ane nhumbu yebhonzo hapana asingazive munhu ainzi Silver Chigwenji kana kuti bhonzo weCaps nguva dzana Joe Shambo dzana Neva Chiku dzana Friday Phiri ndokutaura vakawanda ndokuti ndo timu yandaifarira pakanotadza kunzwanana pane mwanasikana wemumbara akatakura nhumbu yaasina kuenda kumurume wayo panext door pemba yemusikana uyu pane munhu ainzi Abhonzo ndaabhonzo ane vana vake pakavanzi mwana wayo ndiye aidanana baba vakabisira zvemasmall house zvaizvo zvekuti udayana sugar daddy uri mwana mudiki poitwa dumbu podeclare naamai vemurume kuti mwana wayo abate dumbu abate mwana uyu nekuda kuti anonzi Bhonzo yechi uyu musikana wayo naSilver Chigwenji hakanambobvira vakadanana asi inyaya yekuti maplayers vaisanganawo kumabhora ikoko sevanhu vaifarirawo Caps yacho
powa nokwamukuwirirana nekuda kwokuti hamawo dzemusikana wayo vanotambawo futi bhora vari vebrickliners vanhu vaifanana ana Kabote vanhu ana Simbadinye vanhu vemubare tikangotsvai kutaura in short zvoita kakuwirirana but pakasvika pakuita daka rekuvengana pakasvika kunzi mwana uyo abatwe musikana uyo paakaenda kulabor zveshuwa akangodzoka chingonzi mwana wako angofira mudumbu ndokutongofa ipapo panibva patobuda mashoko kuti takazvitaura kuti hamubati asi nekuda kuti muzukuru wekutanga wapiri hazvina kuvanakidza kuti mwana uyu akatonobatirwa mushonga akatokovadziswa nekuda kwezita renickname riripo risina nechekuita nedumbu zvichibva zvaita kuti kusumuke mhepo kuMalawi dzakagumbukira muzukuru wozi mwana uyu anga ari mwana wekutanga kunzi kuzonzi wamvana mwana unotanga kuzvara woregedza kumubata wakungonzi uri mvana mwana asipo zvava zvazoita kuti kumhuri ikoko vazopindirana matare zvizosvika pakuti baba ivavo mukadzi wacho vana vacho vanenge vanosvika 5 imba yacho yese parare dziri shama saka takatarisa nyaya yamatare makaedza nepese pamunogona kuda kuedza kuda kuisa kana kuti mari dzenyu mubhora mari singa idari kweta inini wacho ndiri kutaura pano sekutaura kwandaiita kuti mukoma wamai ndiwo munhu akada kutamba netsvimbo dzaamai vavo vachidzigadzisa kuti vadzite iu dzavo vakashandisa mishonga yekuti pavakasacrifica mamai vedu vachishandisa kuti vatore nzvimbo idzi vakashandisa mishonga yechivanhu yavakatisira mupota muchivabikira semunhu akasiginichere mai for 24 years vazova psychiatric patient vaiuya mai guru vachiuya vachitora hembe dzaamai vachienda nadzo kun'anga dzavo idzi n'anga dzavo dzidze zviguri saka isi tiri kuti nhasi mumaflats iwaya ekumbare baba munanga kana zvichibvira maflats amakauya kuzoshanyira vanhu vamakauya kuzoona 2018 mahosteri avo atsva matare iwaya imhepo zvinotozikanwa nezinata kutone n'anga dzinoziva matare aya saka zvimwe zvinhu zvinoitika mumbare musashamiswe dzokerai futi papfungwa yatataura kuti tsoko yakarara kubva musi wemande pamusoro pehosteri Tuesday ipapo Wednesday chishayika vabhoshongore vakatodaidzwa vakazouya ya Wednesday yatoenda makuseni between 7 and 8 makuseni ivo vaudzwa chipiri zvinhu zviri kuitika kufanana futi netsikidzi iropa blood suckers mavampires iropa revakafa riripo rimwe racho riri kufamba nemaspirits akashata semashoko anataura echirungu nekuda kwokuti chinhu chinonzi chemufi ngationesanai pachokwadi chinhu chinonzi chemufi chinhu chemufi saka kana chiri chinhu chemufi chinoremekedzwa iwo ukatofawo nechikwereti inini ndine chikwereti changu afanira kutotaura vapenyu kuti onai hama yangu ndaitamba naye ndechikwereti chake mari yake ichi kana kuti iye akafa nechikwereti changu saka nhumbi idzodzo futi idzi semataurira munodzita iwo hamunoti mabhiro masika dziri kubva kupi dziri kubva kako varungu kwavakafawo necovid handika kuti tinozviziva kuti kune vanhu vakafa necovid semadziriro atakadziitawo covid inhumbi dzavo but dziri kuuya kuno kuafrica dziri kutouyawo futi dzine maspirit adzo nekuda kwokuti mawira adzaita zvinhu zvakadaro ruchiva chete nekutambura zvinhu zvakadaro izvi zvakafanana neizvozvo zvinongoda kungopiswa saka hatichaziva manje kuti tsikidzi dzinoshifta from another portion dzichienda kune imwe location ndaiti mumbare mune mahostels tine anonzi magaba matapi matererini saka nachimbonzarura kumatapi dzakatombonetsa 2023 pakampeni ivo mamp nemakansela nhasi ari mumbara akatoudzwa nezvazvo vakati vachaunza mushonga iye zvinye zviti kutenda kuti mushonga makaunza zvikubuda matiktok muchitaura zvakawanda nepamusoro pekanzo nemushonga wetsikidzi tinozvitenda mushonga makaunza asi tinoda kutaura vechokwadi tine maside effects nemishonga yetsikidzi nekuda kwokuti nzvimbo dzacho dzemahosteri dziya maventilation yekutiwo mhepo itenderere aiwa zvishoma nyangwe makataura yenyu kuti munovhura mahwindo sekuspreya kwamaita kuti spray after 2 hours makavhara mahwindo patore mamo maspace dzimwe nzvimbo dzokuti mahwindo patorina nyangwe maspreya kuduzira kuti mhepo yaizongofamba ichingonomixa zvakutoti nhasi titiwo tine maziso tine musoro tine maflu zvichiburidza nekoko but zvisinei tingarebese nyaya chinhu chikuru chandiri kusiyira nyika nhasi ndechekuti ivhu rekuti mangwana taenda kunofushirana ivhu iro pacharo renyaya dzarataura kuti ngapabviswe mai vane tsutsumo vari lonely vari paye vaendewo kumusha kwavo angave zveke muroora watadzora kugana kwenu hapana chakamboipa kuna maisadi padare repaheroes inini ndiri pano
kuti ndizoziyawo paHero Spy tataura kuti tsoka yangu nemutsvairo wandakapiwa ndinotopatsvaira ende ndine dzimwe nzvimbo dzandakatosanganidzana nadzo dzandaitoto kune vamwe vandinawo kuona izvi zvikatooneka kuti zvinhu zvikutoira. Tabva ipapo mapostora akatenderedza Warren Park yese kune 10 of yekuenda kuWarren Hills kwacheniko pane cross executive area pane pole red newhite. Mapostora iwo ngaabviswe ipapo. Hamuna nguva yekuzorodza vakafa. Rest in peace yavana kupimi kana muchivaimbira. Muri kunamata nemweya yavakafa ibvai ikoko. Same tichienda road dzamunotaura migwagwa magadzirisa baba asi maaccident aramba achiitika kusvika vanonamata vaenda kunonamatira mablack spots anyway. Zvinhu zviri kuitika munyika muno zvinhu zvinenge zvida kuti futi tise musoro pamwe chete tiri along Samora Machel Unyani River tichienda kwaseke tisati anosvika St Mary's 10 off pane baba vanonzi bomba zidombo rakanyorwa panopwanywa mabhodhoro egreen. Mhepo iri kuti ngavabviswe ipapo nekuda kwokuti mhepo inofamba nemadziva kumwe kwacho kumadziva mazhinji kwasviba vanogara vachifamba vachitsvaira nekuchenura kufanana neBlue Dam iri ndofunga kwakambotorwa mwana ndakukuudzai mafambira anoita mhepo Blue Dam kwakatorwa mwana imhepo dzimwe dzinenge dzichibvawo kuMalawi dzichiteerawo dzinza vana vapiri vari muno munokuda kuti chiga chiripo ndechoti 2019 ndo pandakanzi nevhu renyika ino ndofanira kubuda muno muZimbabwe asine kushaya kunyange ndiri pakati pekurongerwa kuti ndibude ndakanzi nemhepo ndakuchifanirwa kubuda muno munyika 2019 kusvika nhasi iri immigration tikutoti tiri overstay kusungwa saka ndiri kuti nyika muzive kuti dare rakakura kana muchidanatsorinzwa kuti zvakafamba sei chii chakaitika nevatakafamba nawo matare edare tine vanonziva tisina kuzosvikira asi vari muchirongwa chekuti vasvikire. Machembere Magorimbo wepadziva raSeko extension tine machembere vekwangwe kumabvuku vanonzi Mudakira muri bwanja amai kumene kucha mavura kuti bwere ndikani imene yambepo sikuchitika nditu ndiye abambo anaturuka kuchokera kumanda ndiye amangozungurira ari kanyani piri apira menacha ndiye dzina iro ndiri naro ineyo pompano ndiri amai anabada amai anga ndiwa wamadzi iyo mumachira manjusi ndiye ndikuyesesa kuyankhula kuti antu azive kuti kose kumene kucha nditu zikuchitika ndiye nditero chiyangurisana pakantawe kena kududzira futi kuti zvimwe zvacho zvakazonobuda kunana Lake Chivero zvokuti mvura yazodidide inguva yevari pasi vari kuona nyika yavo ndapota hangu nezvamakaita zvekuvaka mawetlands zviya kukanganisa nekuti patinodziputa dzichidirwa pasi dzinonogamuchirwa vonodzizeya ari kumawetlands asi muri kuvakira ikoko. Ngatidzokerei kuchinyangari foundation yeZimbabwe yemaZimbabwe chikaranga chedu ndosaka tiri kuzviramba kuti mwanasikana andara nezita raatete ngaarorwe saatete virginity ngaikosheswe semakoshesero azvaiitwa asi nekuda kwokuti tiri kunyanya kutora zvechirungu muno mutori nedzimwe nzvimbo dzevanhu vanototamba vakasimira asi ndati ndikutaurirei kuti hanzi nambuya nehanda nechizviona paholisa muri kufumura mwana wemunhu mutema wenyika ino azviko izvozvo zvarambwa nemhepo. Rambai makabatana nyika inoyi inopananwa kutonga musakure musoro kana kuukirana kana kufungirana kwete chiombe ndechekuti tidzokere kumashoko atakataura aya kuti baba vaMugabe vakatonga nyika vana Vice Joyce Mujuru kuMalawi kwakatongwa naPeter naMutarika waro Bingu Mutarika ana Joyce Banda sei zvakafanana kuti kuno mai Joyce Mujuru vari kuukirwa kunzi muda kundiuraya navaMugabe uko futi ndiri asekuru piri baba vakabereka baba vangu ndiri machembere panyaya dzemanjuzu iwaya ndine vandakaenda nawo kwaUnyani kumvura kwakasiyana siyana machembere anotozikanwa vakabva kuZinata registered Zinata zvichifambiswa naivo vaJoji Kandelo vanova president nepamwe panandakanga noda kuti muzive kuti kana kwanga kuine gurupu rainzi Zimta raitungamirwa nava Norman Chidhakwa vakafa last year. Norman Chidhakwa ivavo teererai ndo mashoko mwamanandakanga vakafa nekuda kwokuti vakatadza kuteedzana nedare ravakanga vapiwa kunzi vari fambe
asi vakarichiva vakatanga futi kuritsipika nekuchiva tsvimbo idzodzo. Pamaizonzwanzi vachidhakwa vaenda kuMozambique vaindosangana nechemberedzo ikoko kunova ndo kunotorwa misoro yemagura neivo vari kutonga vachizviti tiri vakuru munyaya dzematare ari manyepo zvichiparadza nyika ine. Ndine urombo nevana vedu vari kufa nemadrugs idare rinoda nguva yekuti nditaure. Ndine urombo nedzimba dzekupara maGBV ari kupara idare. Tine urombo futi kuti tinoda nguva yekuti tikudzei kuti chinombonzi chikwambo chii. Kune varume vanofamba nemotikari dzakanaka asi vakatakura zvikwambo. Sikireti iripo ndeyekuti danana nemusikana yozharisa mwana, udana nemusikana yozharisa mwana, waita vana ikoko sitanga kuuraya kumba kwevasikana ivavo. Kufa kuri kuita hanzvadzi dzavo ndo kusimba kuri kuita mari. Saka vasikana musangochiva mazimotikari. Ayo tinotenda Gogo Soko nenguva yatanga tiri tese muchititsanangurira dare reZimbabwe. Nekuda kwenguva tichaita setinokumisa asi tichivemba kuti pamazuva ari kuteerera vapapa muri kudzoka muchitase muchitipedzesera. Ndovimba mureZimbabwe manzwa Gogo Soko vachitsanangura dare reZimbabwe kuti Sally Mugabe hongu ndiamai venyika inoi, asi sezvavari mutorwa zvakangonaka kuti vatakurwe vachienda vachinoradzikwa kumusha kwavo. Uye vatsanangura futi dare riri kuitika kuMbare pari zvino ndofunga muri kuziva nyaya yetsikidzi. Vari kuramba vachingoti vatungamiriri dzokerai pachivanhu chedu. Pari zvino ndinokutendai mese nekunge muchitandara muri pano paZimNewsBeat TV. Ndichikukurudzirai kuramba muchilaika, kusubscribe nekushare maprograms ese atinokupai. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere nchiri Chisara. Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV.